Mba umutamba Albert Nyati senzeni na maizia tatadzeiko Tsikidzi Bambare hanzi dziri kuruma vanhu zviri legendary uye musure mekuspraywa zvabva zvaita wese hanzi kwakuimbwa senzeni natatadzeiko nekuti kwanzi vanhu vari kuimba vachirara vabereki vadecide kuti beta vadhakwe havo vorara vana ndo vari pamahwani zvakutoita kuti vabereki vatengewo nezvinodhaka vomwisa vana mateaspoon. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Takuti Kombare makavhotera pajongwe here. Oh, alright, izvo hazvisina basa. Akapiwa tenda rekuspraya ndiani anogona kuva akatodya zvake mari yemushonga ndobva maspraywa mvura tsepete vana vasati vatanga ndo zviri mumastreets vanhu vakati bodo guys takuvara zvinzwire vachizvitaurira vega dzakabva dzauya nemaretirement dziri kuruma zvokuti yaoni tsikidzi mumafrasi dzakatozoya wesi hondo yacho hatichaigona ngauya wadzorere dzedu shoma dzatakati nadzo idzodzo dzavo dzavakaisira mushonga yavo yekwanda aiwa fertilizer maspeme tsikidzi dzaita kubridhana dzawandisa. I think yanguva yekuti tibvume kuti maflats aya they need demolition zvachose kotangwa new projects because tsikidza inene kuti urichapa kana kuti unowacha ikangogara yabridha mumakracks edzimba nemumubhedha umu aiwa inonetsa uye inofamba kuenda kunext door haina maboundaries muka iyi guys inorwadza takatomborumwa netsikidzi ndichakudza nyaya yacho tsikidzi dzakatombosprayiwa nakansila dhama dzina kana opera akadzispraya kairi zvokuti ndetanzwa nadzo kana kuspraya kwadzakaitwa nekuti hadzina kana kupera chipuka chakangogara chiriko but chikuti shungurudza hadzipere tsikidzi. Ini ndakatombotenga mushonga shumba kana mumba mangu nemuri smart togara ndichimwaya but hadzipere totoni marake yekuti haurumwe kumagiya dzinoruma pese but tine malaki chaiwo kuti ukazorumwa uko ende unokwenya hwana wachungokwenya ende hadzipere tine tone dambudziko nakuti utoshati teta sei hadzipere tsikidzi. Zvongotarwa navanhu vanongotaurawo kuti zvinhu kuti uspraye zvinhu zvese mumba magumbeze mbatya zvese zvinhu zvecho uchispraya dzinongopinda pese zvokuti hadzipere tsikidzi kubvira ichiri old bricks new line plus ezvinezvi kandotone chichemo chokuti dziri kutotravhera holiday nevanhu vanotakura kana mbatya chichi ndotonasiswa vamwe vakaenda kwachihota pamwe vakatotakura pamwe so dzakatoendeswa ikoko zvokuti dzinge dzichingoturavhera dzichatozara nyika yese kutaura chokwadi ende dzinongoruma pese zvokuti ukarumwa hwana wauchingokwenya chete. Ndakazalwa 1950 ndatiba zvokunyepa zvokuti hanzi dzakauya nemabhero hanzi tsikidzi dziri kuruma chero magiya chaiwo vari kuti panzvimbo isingafaniri kusvika tsikidzi idzi aiwa dziri kuratidza kuti dzine mweya wakaipa chaizvo vataura zvakare vakati tiri kufila kunge vakatospraya mbeu yacho inoita kuti tsikidzi dziwande takutotya zvataurwa nababa vaichokwadi kuti dzakutotravhela tsikidzi idzi dzimwe dzakwachihota dzimwe dzamarondera ukangovhizitira hama yako iri kumbare wotoziva kuti aiwa watakurana nadzo kokana kwaedzazve dzinomanya dzopinda mabhegi dzovanda dziri mumupendero yehembe paunozokwira bhazi kuenda kwauri kuenda aiwa unenge watotakurana nembeu yacho ungosvikawo kwako dzatopinda mubhedha yatotanga zhowezha ikoko gaizika chinhu ichi chakaipisisa kune ava vanotenga mabhero kumbare motoziva kutoti matobatana nacho mumakombi umu vanhu vachange vachitransferya chii chapedzisira yatova national pandemic recently kufrance kwakune pandemic yemalice iyi zvakare netsikidzi ikatoita national issue guys pakutoda kuti government isunge dzisimbe pakadai apa hapadi kutuma munhu anogona kungotyorera imwe mwari mumuhomwe unokufadzisa vanhu uchispraya vanhu mvura vamwe vari kungoti guys uyai kuno kuCape Town hakuna tsikidzi vamwewo ndo vari kuti tsepete 2030 tichange tiriko vamwe vakati zorai parafini umwe neumwe ari kuya neyake advice but basically guys tiri kungoti this is a very difficult situation kuvanhu vari kugara kumbare mudzimba hamucharariki kusvika vanhu vatodecida kuti isusu takutoita zvemutoriro kuti tigone kubatwa nehope inguva yakaoma zvikuru kune kwavasingagoni kudhakwa guys uyai unenge wakarovana nadzo man to man legendary
apa kaipa. I think the best solution kuburitsa vanhu vese vari maflats vombovakirwa zvimukuku zvetemporary kana kupiwa matents chaivo vombogara panze, then kuitwa busy kuspraya maflats ese voisa new paint, vanhu vochizodzokera kumarooms avo again vorasa imwe property isisashande yavanongoturikidza mumba. Then government, if it is possible, yovapawo a mini clean property, for example mattress ine 2 blankets yakastovhu zvestart zvinogona kubatsira, poiswa mishonga mumastreets kana kumupedza namoko kuitira kuti zvingoita easy kuvhara nyaya dzetsikidzi idzi. Government ipi yatiri kutaura ingapa maresidents embara nekuwanda kwavo kuya blanket nemattress tichishandisa mari ipi? Kuri kutsvakwa mablankets nemamattress kupararanyatwa uko zvinoti ngapa zvedu vanhu vari mumbara umo. Aiwa guys, chega chinobvisa tsikidzi ifumigation nemushonga wemhando yepamusoro. Panouya vanhu vanotofumigata kambani dzopinda nemaspray makuru unosiya zvese hembe dzekupfeka dzosiyiwa mukati nekuti pakusumudza zvibhegi ipapo uri kubuda nembeu vospraya wodzoka zvakare nembeu imwe. So guys, rikambokudzai nyaya yangu yetsikidzi. Tine hama yedu kumarokesheni kwatakakurira uko vakangoti isusu takumboenda kune imwe imba yedu idiki since tatine 2 bedroom regai tikusiyireiwo mubhedha 1. So isusu tatine imba yakati kurei ndokubva vabereki vangu ati hapana kana problem, uyai nemubhedha wenyu momboumisa mumba mevakomana umu. Saka pakusvikomisa mubhedha mumba mevakomana zvakazongodecide kuti ngatingoturikidzana ichi mamattress kuitira kuti pave nespace. Saka mamattress akagona kuturikidzana tichiona kana ndokubva bhesi raiswa nechekumusoro kunge headboard, so ndobva zvasundigwa ipapo. Pasina 3 days vakomana vakamuka vakazvimba kumeso, vakazvimba musana, vari red, vane mapundu akukanzi nyaviri hameno zvakabikwa zuro manheru, vakamwiswa maallergex nezvimwe vakabaiwa majekiseni, asi hazvina kufamba zvakanaka. Kusvikira imwe neighbor yati aiwa zviri kuitwa nevana izvi guys, ndofunga itsikidzi. Baba vangu vakati bodo clean yatiri pano pamba peduka hapana tsikidzi azviiti, hazvingamboiti kuti paite tsikidzi. Pasinawo vhiki tsikidzi dziya dzakapinda mumarumu evasikana. Takarumwa guys, munoziva kuti unorumwa ufunga kuti mosquito wopfunyira, uchipfunyira chinhu chacho kuruma mukati mekupfunyira imomo. Takarumwa zvigumwe zvese izvi musana. Tikamuka tikati kuvabereki vedu tarumwa isu kukanza hapana imosquito, hamuna kuvhara mawindo nenguva. Pfungwa yekufunga kuti tsikidzi inouya nenyaya yeuchapa ndo nyaya yakati kuvadzisa iyoyo guys. Takakuvara, muri kunzwa, takagara unenge mwedzi tichirumwa kusvika tati isusu takunorara kudining. Pasina mazuva 2-3 vanhu vanga vorumwa vagere mudining nenyaya yekuti machira tatasenga tichienda nawo kumasofa anga ane tsikidzi. Tikati zano nderipi vabereki havasi kudzvisa tiri kurumwa netsikidzi. Vana bhodha vangu vakati bodo ngatisumudzei machira edu. Vabereki vachibuda kuenda kubasa, isusu totora machira edu tonomaisa pamachira avo, tovhura avo machira topfekera edu mukati momo tozvisiya zvakadaro. Takazvita day 1 day 2 kukanza tisumudzei mattress wokwabamunini uya tiinde nawo pamubhedha wevabereki, tikasumudza mattress uya tikandovharira dho imomo. Mangwana kuseni amai vakamuka vakatsvuka kumeso kuvarumwa. Baba vangu vakarumwa makumbo esaya, vakati bodo ngatitsvake munhu anofumigata. Ndokwakava kuponeswa kwedu, munhu wefumigation yandokuuya ndokurova imba. Takazoti totsvaira tozunza, takaona zvinhu zvinenge mapete zvakazara imba yese kudai zvakasimba neropa redu. Ndokubva tatozozitanga kuona kuti aiwa nyaya yetsikidzi iko zvino chero ukanzi unotenga chimwe chinhu pawn shop kana kupi guys, make sure kuti hazvina tsikidzi, because kamhuka aka guys kana katora kanopinda mukapeti, kanopinda pamakona emattress. Tinorodza ndoti ukalight haufu wakaiona inomanya kupinda pane imwe kona yausinganzwisisi. So pana angouyawo nemastrategy ake. Regai tingomaverengawo just in case vari kumbara vanogona kubatsirika. For now vakamirira fumigation, because mukaisa dhumu nezvimwe zvakadaro dzogona kudhakwa. Asi kuma 2 AM dzinenge dzapera kudhakwa, munohiwa zvokuti dzichiita kumwa ropa, dzichiita rekuburitsa, dzichipamha zvakare. So munhu wanyora akati tsikidzi dzinopera but kwete nemushonga. Kune zvinoitwa kuti dzibve. Firstly, tsikidzi haine uchapa kana smart, harisi bete, haridye makoko. Saka zvesmart haiwa, tsikidzi dzinogara mudenga murufu,
haigare muhembe, inogara pasi pemabhegi kana pamwe panodziya. Dzinouya usiku kuzoruma, so there's a simple way yekudzistopa. Try this and thank me later. Kana makurara kanyai ndove yemombe yoita tete modira yakawanda motenderedza mumba mese kumadziro kutoita kunge muri kugadzira fence so that padzinoburuka hadzikrose. Zvine leba asi zvinobatsira pakurara. Dzawira muya dzichida kuyambuka dzinofa momuka muchibvisa ndove morasa. Zvoitwa dzisati dzaburuka kuma 6 to 7 p.m. Number 2, kune kasora kanonzi rutapa, but kane nguva yekuita. Kanoshanda futi munotora twakawanda tusora tuya zvinenge zvinyevhe so motenderedza makatuwaridza tunonama futi zvakaipa. Hadziuye kwamuri momuka mangwanani morasa zvenyu, manheru motora zvetumwe. Number 3, torai mbudzi, vharirai mumba mune tsikidzi, motoburitsa hembe dzese, mosiya mumba muri empty. Weti yembudzi plus kukwizira kwadzinoita kumadziro kuya dzinobuda nadzo. Tsikidzi dzinotsanyiswa kutoti by 5 p.m. mumba munenge musina munhu, kozi dzorarama neropa, mozvita kwe 2 weeks or more musingadarikire, dzinotama. Take out stuff rimwe iri mosiya imba nerufu yayo kwakupisa okuzama kuita that smooth plaster kozi dzimwe dzogara mutukomba twemadziro. Chida musina plastering so guys, sorry zvinhu. Zvose izvi zvoitirwa kutozama kutapudza uwandu hwedzinokandira mazai dzacho. But I'm talking from experience. Zvekuspraya muchiri kutamba henyu ndakatomboshandisa dhibhi risina kudhailutwa hazvishande, but some of zvandataura kuHarare kuguta zvoonetsa, asi zvinoda kumusha. Munyorika muchaita kuti vanhu vapise dzimba dzavo. Vanhu vanozopisa imikani. Zvakaoma. Propaganda ndeumwe ane maonero ake ari kuti next they are going to demolish those flats vachiti mune tsikidzi. Vapedza ipapo land iyoyo pamachina ovaka maflats, then vanhu vonzi uyai mutenge, leaving those people homeless. Idzi tsikidzi idzi dzakatomwayiwa. Unogona uchitorevesa zvokwadi. Zvakaita kuMbare Musika uko 2 minutes Mbare Musika yatsva, next thing kwakutovakwa Mbare yakanaka, vanhu vakutobhadhariswa rent. Kaizika zvakaoma. Dai government yambovapa matende ekugara for months vachita renovate maflats aya, kuvhara maburi ese, vopenda nepaint oil mukati mafloors, voisa matiles. If the house has cracks, they have a place to hide. It needs to be plastered and to be repainted. Ende zvakanyanya kuMbare kunogara vana mbuya vasingadi kurasa twuro. Chinonzi ichi ndakapuwa nemukwasha muna 1942. Haiwa ichi mbuya wangu wakabva nacho kuSouth Africa wabva kumadhoiri muna 1907. Baba wangu vakaenda wenera 1902 vakawana chinhu. Vane twuro tumwe tumadhoiri, humwe hungwanda hwakangozara nemaredhiyo aya emarekodhi, mune maTV aya ekuvhagwa aya. Ndo musha wetsikidzi, vanhu dei vadzidza kurasa zvinhu zviri necessary mudzimba dzavo. Guys, zvakaoma. Vanhu vari kurumwa zviri legendary uku. Zvokwadi vanongozvibvunza kuti isu seMbare tatadzaiko.